Hakuna zita sera Jesu kananuku nenga. Hakuna rimwe rakadaro zitarombo nesi ndinoda kuyimbira Jesu ndichimupa mbiri nokuti handizive zita rinokunda iri. Ndi Jesu anoenda nesu kwese tinoenda. Ndi Jesu anotibatsira mupenyu wedu. Tinoda kuyimbira Jesu ndichimupa mbiri yose nekuti atizive mambo rimwe zita iwe rinokunda irori. Jesu anoenda nesu kwese tinoenda. Iye anotibatsira Jesu mupenyu. Saka ndinoda ndichimupa mbiri yose Jesu nokuti andizive zita iwe rinokunda irori. Yes, Lord.